garo richibatwa Ipapo. ipapo. Okay. Handizive kuti why vanhu vachishamisika zvikatika kuZimbabwe, but you guys vamwe ndoziva munotonda muriwo. Handizive kuti chii chakanyatsoshambisa pabaya kuti Zim will always be Zim at the end of the day. Like the respect that I have for him, dear friend zone. You could even my mans, he knows him. I get it. Hangambotadzi kumuziya. Munakisa bebe You rangu. see? So Nakatadza munakisa bebe rangu. why tinomadoro kubawa. It is because kune vamwe varume we are talking about problems. Anditi, it's not like atina TV paden. Tikutaura namaproblems. Tiona kuti tikutoona hora ende dzimwe hora amudzidzire. Anditi, you don't know about it. Unofana kushare, titsoro tukashare nesusu. Wona zvinoitika. Alright. Sure, unoshare any problem yacho. I'm not saying, guys, I'm telling you, one of God's most beautiful creatures is women. That is Skana une mufesi wako. The way waitreata mafesi ako 10 wakadana angakafanana here. Pa komana 10 wakaita. The way watreata angakafanana here. It depends kuti unenge wasangana nemunhu ane hunhongo wakafanana here nemunhu woimbodanana naye. Unotreata munhu according to behavior anenge achiita. Nasi unowanika hamusi kutaura kuti I bring this on table mukuwanda bozi zvawandiro. Mungwana chinhu wani chekuisa apa baba. Ideas. varume kufunga kunokuremerai. Swatina crazy sema kufunga mahara. Guys, tine maideas akawanda. Isusu varume patinogara pasi tichikurukura. Hausotomwezona mumwe achiti inini ndine idea ndakapiwa nebhebhe rangu. Zvagara zvinonyadzisa kutaura kuti ndine idea. No, hazvinyadzisi. Sticker. I'll finish. Alright. Anyway. Hello, people. Yeah, my name is DJ Sparks. Welcome back again. Uncensored podcast. And I'm Zora Nasindina Colorful. One of my favorite guests panap. Yekudinda kamdaidza panapa vanopopota zingaiti. And beside pa Colorful hey, chibaba ichi boys, I think tese tinochiziva. Kana usingazive munhu, I think unofana yato problem. Rambe ngazobvisa mabingo. I think mudara zvamunoita zvakawandisa. Munofana kubva mangozvitsanangurira mega mubva waziva kuti munoita zvakati. Ini ndichangotsanangura pekuti ndikuzirai pawadiwa pamwoyo. Yes. Ndo pandonyanyosika mwana vanhu vakawanda. Vandoita zvakawanda. Ndisi vaya vekunzi kana uchida anything tinacho. Tisu vacho. Saka chimbotsanangura mudara zvamunoita nezvazvo zvese. What's up, guys? My name is Albert. I know most of the people know me as Prince Albert. You know, I'm an actor. I do a little bit of entrepreneurship. I don't like calling myself an entrepreneur because I'm very far from that. Trust me, from the definition that I know in, I'm a bit far from that. So I'm into a lot of things, but I'm very passionate about the entertainment industry, especially acting. Right. That's why I think we're not going to change from Wadiwa Pamoy. Alright. Because this is up to the time that you will see from Peggy. Peggy on it. Peggy, wagwan. Hi, how are you? What does it? Last time I'm in a tina, I'm no muziaga. Ask her about the pen of Potala. Unangwatsanangurira futi kuti wewe urani ano zvakawandisa futi zvaunoita artist, actress, definitely model. Hi guys, my name is Sinatra. I'm an actress, a video vixen, a musician, and yeah, I do a lot of things, but mainly I'm into music. Oh yo. Alright, so guys, panapa tine topics akawanda toti mbo discuss. So I'm sure panopera this podcast munenge madzidza something because tiripa kukudzidzisai but madzidzisira asiyana manje. Saka tisatatanga kutaura nezvematopics atinawo nhasi. I'm sure kuti matopics iwayo achakubatsirai zvakanaka ende pachanakidza panapa. But tambotara nyaya yaPeg. Colorful Peg wakaiona ndini? Ndakaiona. Mawanika. Aiwa, international baba. International.
pane pati yakaona kuti international wandiri vakabhura dadzi vana vaboy. alright timotudza inspiration behind Peg umana. So on Peg yaidirectwa naJonathan Samkange. Alright. So vanhu vakawanda vanofunga kuti maybe mamovie noenda kunoactor, but for Peg taitofana kutoita audition for that. And I know most people moziva nyaya yaPeg, ghost yaenda mumabhawa yobva yakechwa vanobva vamukira kumakuva. And saka ndada kubva ndakupai warning, siyanai nevasikana vemubhawa, because hora dzakaona vanhu vavo ndo dziri pamovie iyoyo. So that's like the basis of the whole movie. Gosi vamwe vanotoioneka kwamutare vamwe kuhighfields. So I think musikana aingopatrol, but vanhu vakaona musikana ndotoziro kuHeathcliff. aonekwa kuti kuHeathcliff. Saka vanhu vakaona hora dzimwe dzisina kuona zvisina. But inini zvishua zvakalafuka kuHeathcliff ndatombonzwa kune mupesa akatombo kecha Peg abva azongomuka ari kuGlen Forest Cemetery akakula down ane aboxer and experience yake topedza vasports haana zvotiudza zvamakazinge makuita ndezvipi izvo DJs bakzvatakazi zvainakidza zvacho sina Yeah. chanjirisepanonga. To me, it was scary because it being based on a true story. Ndazombogaya kuti ndombovutirwa mafasting because spirit yake ikazondipinda, but apart from that it was amazing and a bit difficult. But wangu ndakaona hora Maona hora zvasinomira musha. inini ndakanyanyonakirwa neproduction. Kuna production yakarohwa pepe. I know kuti mimi mairohwa plus mimi kurohwa kwenyu it's not something choti tofanira kuti shamisa because magara munorohwa takuonai kwakawanda. Saka ingoziva kuti as long as combination yakadayo mawani Pakaipa. but type of production muzimbabwe tangojera ngonzi mira apa yo tanguta close up Vakarohwa international. tajaira but the way akarohwa movie inini izvezvi zvamanje manje muzimbabwe munomu ini ndiona kudzaya kuti that movie iri pa number 1. Yeah, that's Kana true. kune That's very mamwe much zvakana true. kune That's mamwe true. which means kana pana kuona kumamwe hapana hapana ndo number one. ndo number one. scene iroro guys Aiwa vawani. kana usina kuriona ndika ndokunonzi kusara kwacho ikoko saka mufanira kuenda payoutube mumbonozvionera mega. I think yatira by all means kuti link yacho ndise padescription kuita kuti Yeah, true. vamwe vakasike variona vane usimbe vakusecha secha link yacho nchatira kuisa padescription then channel yakanzi chii kuti hakuna vamwe vanoti zvedescription Yakanzi Xflix. But it's still a growing channel, saka kutoisa link I think it would be better because it will just take you directly to the movie. But yakanzi Xflix if I'm not mistaken, that's the name of the channel. alright obvious zvatakaona ipapo takaona garo richibatwa ipapo Okay. Vainakidza vana. handizive kuti why vanhu vachishamisika zvikaitika kuZimbabwe, but you guys vamwe ndoziva munotonda muriwo. Handizive kuti chii chakanyatsoshambisa pabai kuti Zim will always be Zim at the end of the day. I think vanhu vanopesa kuona vanhu because you know it wasn't the way vanhu yavanofungira kuti no isusu guys atiri kunyeba boys takayatsona garo richibatwa izvi patakataka kunzwa song yangu epata kuti garo robatwa ipapo tati takazoona rinyatsonzi dzvi robva rambodzokodza pamanzi It had to be real. no, It had to be real. the movie aifanira kusubmitwa kuEuropean Film Festival, you know, so the standards had to be on point. Pasingadi zvimwe zviya zvekubata garo zvainikodzese kutana DJs party. It was, you know, it was supposed to zvamunongoita imimi vanhu vese Zvinongoitika vanoona. Zvinoita zvakadai munhu, it had to be just like that. Naturally it was supposed to come out like that, so I think vanhu vanozoshamisika vochichie, but zvinhu zvekutoti vamwe vatozita nhasi vanhu varitoona vari muno makusenana shamisika kuti but pandiri worried napo ndepekudayo you know tisi mazimbabweans andika nyaya dzakazotanga kuti vachinzi mupesi wake akatobata garo then musikana wake akatobata garo pamovie vanhu vasachitoona like vanhu vari close kwamuri especially marelationships amuri mimi vakazvitora sei vachitonzwa kuti unyatswa kuti harabatwa maybe Sinatra nongunotanga Sinatra aufa zvakamira sei Okay, basically on my side, he didn't take it well, to be Alright. honest.
And I was even afraid, because most of my relatives, how are they going to take it? Because imagine someone who's older than you and seeing kuti dress zvishwara smoke. Munhu ari kunyatsobatwa ndishuwa pane kissing iri kunyatsoitika, it's. But at the end of the day, acting will always be acting, and you always have to be professional. But relationship side yangu, ngochete munhu anozonzwisisa hake, but akatombotanga agumbuka. Right. Are you professional? I am. So I'm vesa wako as professional. Why are you saying that? Why are you saying that? Because you're professional. I mean, you know what? Because being him and being a man at the end of the day, and seeing a woman being touched by another man, you won't take it so easily, to be honest. But the fact yekuti munhu wandakatoudzwa kuti pane scene rakatodai so richatoitika, and if possible, can you be there? Kati, no, baby, it's okay. Dosaka zvisina kuzonyanyo escalator to that point, but at the end of the day, kutsamwa zvishwa munhu anongotsamwa hake. Kuanozotsamwa sei nezvinhu zviri professional. Sparks, you're also a man, so put yourself in his shoes. Komdara, wakazvitora sei? Yeah, I was fine. Because me, I'm an actor. You understand? And I feel like if you are dating Muno, anoziva kuti you're an actor. And they wouldn't take that much grass, because in India on a script, and I usually give it to, a few trusted people, because my script are very sensitive. So I was chilled. Apazo shai kuka nyunguri 2 minutes. But if the person knows with soon as we say they shouldn't be that much of. I know Zwangu for relatives, yes, for relatives, and I send Rama screenshot. Yeah, Shakatso die, Ndakazongota ndisi mwana wenyu. Chi, kunetsa ndimaka zvare. I think kune point ndakubuda kuma shuro ke timunzo timukuti chi. Tinomboona mafilm kuHollywood, antikurova Hollywood standard. Tomboona mafilm kuHollywood, vamwe vanotozopinda marelationship after vambosangana paset, vambosangana nekasini kakadaro. Because obvious pamaikisana ka masenya ngakavharwa. Hapana here kumbofunga kuti but I'm enjoying. Kisi nongonaka manakira ayo. No, Kisa is professional. It's professionalism. It's professional. Alright, guys, let me explain to you that sex scene I did. I know Ivan Bogada Pachana Richanya so captivated. True. That was very professional. And the doctor erection, you guys might think, I tell the truth. Shame the devil. To be honest, I did not, because I practiced the day before. I will not tell you how I practiced. But or you're a physical man. no. Honestly, to be honest, the fact you're being seen by people, right? And we had a lot of people shooting. Panditori mama directors are in the other room watching from the screen. So there is no way you can say I'm feeling something here when you know kuti shit, I've got a lot of people that are watching me right now. Vamwe vari kutora behind the scenes, vamwe vakabata uyakazobata uyu ane light uyakadi. It's something that you wouldn't say kuti I'm kissing Albert. Yes, it's good looking, I understand, but you just have to be professional at the end of the day. Guys, this room had almost 13 to 15 people. True. You understand? So let's say a room big as this, and it had, I think, 13 to 15 people inside it. And it's you to 15 up at it. What? I think the color was cool down. The color. Don't worry, why control haina ndikwanisa ndakunzwa nyaya kuti zvoni chikomana tiri handsome dai wakapiwa munhu asiri handsome waibvumere zini rimwewo zvisparks ringoripo waibvuma here tiudza henyu ndezvebasa ndara imi mopiwa chimwewo chamaita anaye chomakisa. You just have to close your eyes and just do what you gotta do. Because at the end of the day, it's work. Yes. All right. I'm tarise kubasa. No, kubasa atitarise.
hatitarise kuti ndapiwa B1600 mwana D-Max. Yeah. No, tinongoita zvezvipo izvozvo at that time. I know it sounds unrealistic. I know. Where's Calavarra? Azviite. But ndo zvinoitika sparks kana tiri pamaworks acho newo. Right, kuapana hetingoti message tozonzi but wona zvaitika paipa. I know kuti vanongo varipo but hapana tiri vanhu. I think chero vanhu vakacheka mamessages edu ka. Basically madii tikusangana studio nguvai kana kuti wadii uri kuya nguvai ndombero kurumidze ndo zvangu zvekuita. How are we pushing the There's nothing jokuti ngatisangane kwakati. Tomboroma drinks. Nothing like that. I've never hung out with her maybe outside of Of maybe work. tiri kuma I mean basically kana muri ku studio and anyway you can eat sadza and what which is fine and there's nothing ndikadya sadza nemunhu does not mean kuti ndaenda naye anyway. True. You get the point. But out of that ingori mukuta say tosangana ku say sometimes unomboti asina kuramba tondifonera ndizvimbisa tinotoenda ku studio, you know. So Yeah. that is what it's like. Apana ma message ari weird or you know. Alright. It's what- Aiwa bo. Apa bo. I know most of the people are worried about that part, but yeah. They would be. Everyone is just wondering what happened after. Yeah, I nice. Indakatombonza, saka you telling me after that, satmaenda kana ukalunch kana I actually think guys. that even the director thinks that something happened. True. I think he does in some way. He thinks that Vanhu vakazosangana muround. Yeah, But that both just means that the scene was director so vanoziva vane vamwe vanhu vakambosvita vaidaro vakazopedza you know director. Yeah, I'm not saying it's not possible. I'm just saying It's very much possible, but But imi muri professional. we are very professional. you know the way you keep on saying professional guy because something We are inside. very No, professional. it's because apart from acting, we decided to be friends. You get it. Zokuti, if Muri mabest food. No. we can't not say my best. besties, Alright. we can't say besties, but we have like the respect that I have for him. Dear friend zone. Yokuti, even my mans, he knows him. You get it. Hangambotadzi kumuziva. Akatomudipa- Nakisa You bebe see, range. so Nakatadza nakisa bebe range. Azvite. Atomonipa leave sienda town. No beef, no nothing. Because ask got questions. Tinakatopita kutoti ndipe nhamba dzake ndimudzo side yake yotakamira sei. I know, inini I'm professional. I'm professional. That word. Alright, anyway, but zvese zvataurwa hazvo but movie iri on point. Thank Guys, you so much. I think movie kai mufana mbonoiona ma1 producer ndamajumbika nafana kuona zita lake anzi Joseph and Jonathan. Jonathan Yeah. pick up inoself akaipa mfesi neueva ngabata light nechima but ranga kaita mala na editor editor nokana ari same person but editor futa akagona because but zvimwe zvimasound zvimwe zvimalights zvaizobuda Nevaigadzira maprops at a certain point. aiwa anga ari ma1 And even in everything was on point, even the paint yanga kapfekwa nemusikana but mune kutana movie there's another tinozotasangana nongoda sina basa of course tanyeperwa tiri professional it's okay asi there's a scene yekumakuwa you know kuti makuwa are very sensitive makapatorose of course we want to go international but we are Africans after all ranga rakamirawo sei hana yanga isingarowe here and stuff. Maybe for the graveyard scene, and I know most people think that was realistic, which means that the producer did a very good job, but that was actually a very fake scene. It was a very fake set. Those graveyards were made by Dreamhouse Studios. They just made like fake graveyards. Like maumbro mnongeta muhombe wembamba. That is how they did it. And then they just made some chinji kwa zviyazviya. So when the cinematographer is now coming and filming, it seems like it looked real, yeah. So. But do you unofunga ndikabvume kunorara kumakuwe vanhu vakafa muna 1950 tafunga kuti maybe mapana rimwe level
Mapa nimwe level rekuita se No, we are African, like the producer said, we're African. And my belief spiritually, that would limit me to actually go and film in a real cemetery. You get it? Because I know the consequences of doing that. And the producer and the director knew. So they tried to make sure by all means that they, you know what, have that kind of scenery where you are like, because I know even my bank can send a message. Makuwa. And then I was like, no, I had to explain that, you know, the graveyard was made. So, but I don't want to preempt the movie. I want you guys to go and watch it so that you can see. In basically, to be honest, ndiri gangster and I told out unopinda Makuwa. 4 But unfortunately zvakazongonzi aiwa tozongobuda tine madhimoni 5000 both kumakuwa hasi mafaniro. Yes. Yeah, I think, you know, we are Africans after all. At the end of We the have to day, yeah. believe in certain All things right. and, Aiwa, I think nyaya movie ngatichisire papo pane imwe nyaya iri very important and I'm very happy kuti tinasi tine vasikana 2 tine maface 2 panapo timbonatsowonesana because nyaya dzekunetsa marelationship kom inyaya dzekuti vasikana vanombonzowo chii patable because isusu tikuziva zvikubuda nezvipane kamwe kagirlfriend allowance kakaiswa manje pane zvinhu zvakawanda airtime musoro chichichichi zvida kunge zvichiitwa tuhembe tumachini so now datimboonesane kuti wasikana anofanira kumbobringa chii on the table. I think one of our Tisatanga kutaura kala Wadikospaxi. akawadii kusipakisa kasimbo Inini I believe kuti kana ushidaya nemukomana nje kana iye achikupo bear allowance chichichichi sevakomana like mukomana ngononga achienda kubasa right kubasa unonosangana nezvinhu zvakawanda mastress but ukauya kubhebhi rako ndokwanisa kukubvisa stress unokwanisa kutokanganwa zvaunenge wasangana nazvo kubasa waona so ukasvika kumusikana wako ukashiya maproblems isusu vasikana tinokwanisa kukubvisa stress semusikana wako ende ichitobva zvishuwa stress iyoyo sicobvious at the end of the day kamukomana unofanira kutongoziva kuti aiwa bhebhi rangu rinonidha so because iye anondiita sei ndikasvika kandipuruzira akataura nini akandikula down seems like ukuthi vasikana vanongonza bonde. No. vanoudza chekupuruzira not bonde. Alright, iwe uchibva kubasa nti une stress wasvika padeni totsanangurana namadhamu vanokwanisa even maadvice you know yekuti I believe kuti mukomana nemusikana girlfriend mukomana anonzwisa girlfriend yake kudarika musikana zvekuti unowana more advice kubhebhi rako zvitobvira kana amai vako musikana akangokosha. That's called emotional support. Yes, guys, connect. So unoziva kuti bond remusikana nemukomana ka riri strong guys. Dautokudzai apa panobatana vanhu 2 apa pasibo iwewo ukauya kwandiri tinokwanisa kutokuudza kuti no pasina sexy no this is explain apasina bonde. Honestly, that's called emotional support. Because at the end of the day, you've got a lot that you're facing at work, or you've got a lot that you're facing in my streets. You come to me. I shouldn't be a person you're more pain or whatever. I should be there to relieve that pain. You get it? I should be there to make sure kuti whatever you faced kunzogo. Yes, wanditsanangura ndobva ndakubata bo waiziva wakula down pipe toshinyatsogara pasi. Okay babe, zvawataura zvezvia, so how can we handle it? We start discussing. It's not only about sex, but it's also about giving care. It's also about sharing ideas. I can also tell you could give an let's do this A B C D E F G. I shouldn't be in your life to just give you sex. Unogonoteta rombe uri wega but ukadanana nemusikana wako unotoshamisika wakuita mari patori mamwe maissues anotoitike kuti zvonizvo on your own ndogona kusangana neyo uri just a person. But if I come into your life and I've got mentality here kuti if I can build myself and my man's he's just because he was single, I found him single, and I found him. I know him or anything. I can be able to help him to be where he wants to get. Because Varume, you've got a mentality, Ekuti,
whatever happens Chiri koko but chero ngaramba ndine mbedha wana it Alright, doesn't alright. matter. Aba mataura one handike. Anowanza mataura one. I think You're tofana mbo. basically saying one thing. No, we're not saying one thing. eh. There's about sharing ideas yapinda isine ine sex. No, I'm If you guys just say that's one thing, you guys say kuti when you can come or let's just say you are talking about emotional support because sharing ideas and blah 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 and it's not going to end up with emotional support. Exactly. You do realize it and it psychologically it's just emotional support. And you're just telling me so I trukuti repazunzizo mataura ni maskana too and tirikuti murikuti besides bonde kune emotional support and nichi and also sharing ideas. And That also is building emotional support. and also building each other. how Sharing ideas does not fall in emotional support. why is it no one of What you I- has ever It said does not chiri fall under emotional materialistic? support. Exactly. No, Why is it that mirror to one way nyatataura something material because pawatanga kuti zve allowance that's material and it Exactly. what material things Boss- are you bringing besides telling me kuti zvakati zvamukutaura ndikutozvinzwisa zvinhu Inini handina kutaura kuti I can find you in a very low space and I can help you build up. Did I How? not say that? how Okay, fine. Eh. If I'm working, you're working, right? Iwe ne mari yako nogona kuita zvisina nemusoro. But if I'm your bae, I can honestly, let's not lie. There are some men that don't know how to deal with their monies. chero Guys, mari you're yauya making me feel munhu worried. If madoro you're worried about what? listen We are building zvinhu zvamukutaura together. mukutaura kunge varume vemuna 1964 If Ndo I was not on this what- podcast, I was going to insult you outwards. vacho vanhu vamukutaura vaizvese there's no way that you're gonna walk into my house ndine mbedha Men's are zvazvitaura asina different. basa tofanira guys. kuita Mentality of men's are different. marume vadazino mazuva ano unogona kusvika ukadza aiwa urorewo Because you are bad. Saka That's you. mukuisa kugadzira mafeelings patable. Because zvamukutaura nezvazvamimika ndokwanisa kuzvitowo waswera kubasa kwako nezvikukunetsa ndau yawo no baby don't worry keep pushing chichichi andika zvoita then after ipapo andika wobva watangwa nditi but musoro wangu nzwara dzangu hani ngatori nemaneos You see. ukona pejeri eka unenge kuti iye azoita mari ka unenge uchimubatsirawo zve like mukomana mumwe anogona kutoita rombe shari ega but akasangana nemumwe munhu ka anogona kumubatsira neimwe weye yekuti anogona kunge Okay, Alright, okay. yeah, behind the scene ndibozwe vasikana vakuita kunge ndo gender iyi yakatopiwa brain unge isusu hatina kana brain If it were our first time on earth today we would believed kuti ndo wega vane brain isu hatina but Guys, isusu honest, don't zvatoda take it the wrong way. zvinhu zvatoda Don't take it the wrong way. zvatoda patable zvinhu zvokuti inini handikwanisa kuzviitawo zvinhu zvinoya newe chete zvafana emotional support it goes both ways sex it goes both ways so hazvi kufanira kumbobva izvo motimbotidzo zviri unique maideas edu isusu atinomupa anenge asina iyi Thank anenge you. asingazvifunge isusu Thank you. watimonzwe Alright, first of all tichi-ignore the natural setup andika yeculture yedu andika mainly it depends nerelationship yenyu. Kana muri murelationship yekuti wagarewo watora munhu anoda kusapotwa wamutora uchiziziva musapoti iwewe kana chega chaunokwanisa iwewe for example murume wekuti auende kubasa unogara kumba saka uda kuti akupei chimaterialistic chauda kuti akupe chii hapana vakadzi vese varikusupport two handika ehe even alright tiri pekutanga pacho I have an example yemukadzi ainzi gara kumba but murume wake anga ari chidhakwa last chekuti aidhakwa handika but mukadzi uyu aipota achibira murume wake mari paakazoshaya mukadzi uyu murume ndo paakazoita find out kuti mukadzi wake akatotenga stand akatovaka imba yanga isati yapera zvayo aida kumusurprise kana yapera aipota achimubira mari iyoyo achinonoishandisa mari yake iyoyo How do we know that Aishandisa musoro. yanga iri muzita memupesero yanga iri muzita memurume nemukadzi ukunzwisisa and then lastly one last thing chandoda kutaura ndechekuti handika if you are in a relationship whereby murume afile like pride yake yahetwa kana akabatsirana kupicha in maexpenses ne-the girl handika munokwanisa kutobatsirana iwo pausina mari ndombokukamawo
paunenge uinayo it's okay, maybe you want to handle macost ese, but pausina ndokwanisa kukujega handika. There is the emotional support yambotaurwa. There is, I don't know kuti vanhu mukungodheta casual here kana mukudheta mine end goal yekuona marriage, but kana tine end goal yekuona marriage you are considering kuti you have a free maid handika, you have a free child giver, you have a free child minder. Munhu uyu anokubikira, anokuainira. There is a lot of things that women give. And is it? You can get a maid. You don't need to be married to have children. I don't know. Yes, you don't need to. Free, say free. A girl doesn't need to be in a relationship to have money. Munhu wese can survive on their own, pasina the other. But tukuvunza kuti in a setup where vanhu two vasangana vari in a relationship. Uyu ari kunze, saka usataure zvekuti murume doesn't need to be married. Mukadzi doesn't need to be married to have money. They can still work and make money. No, I was just trying to debunk Pamat. You are trying to devalue that point. We don't want to value per point here, but we have a lot to offer. We do have a lot to offer. The thing is, mental health yako iyoyo iri kutoiswa patable ipapo because ndikukubatsira kumanage mental health yako. Alright, timbo yacho nongedzera zvinhu zvaiswa patable. Andika 1 bosi pana pamwe pawazoti ndinoona kubatsira dzimwe nguva kana chinge wakaomerwa nji, but isusu patinochinzi ukuisa yapa papa zvotonzi unotofanira kunge certain codeness that you have to accept when you're a man. You understand? A man provides even if you're not loved or appreciated. You understand? Only women, children and dogs are loved unconditionally. You understand? That is the code fact that men have to understand. You understand? Can I disappoint you as a man? There's a lot of things won't bother you. You understand? My father, children, dogs, are the only things that are loved unconditionally. You understand? I don't believe, Mirai guys, don't. Karatawe apalaba. At sentence, I talk with that women, children, and dogs are loved unconditionally. And this is men are loved provided that there's a certain condition that they can do. That's not true. That's very true. You know it's that true. That is not true. You know, guys, munatural set up yedu andika ndokuri kudzoka nyaya iyoyo yekuti urikuti men are not loved kana asina mari. Same way as women, ndati same way as women are not valued, they are loved conditionally. Kana mukadzi akaseta mwana, it's going to be a real problem. Same as murume akaseta mari, because naturally it was said kuti the man takes care of the woman provides children and for the men kuti extend lineage yake. Alright, and women are supposed to take care of their men. Okay. Yes, I understand. Guys, listen. I'm not saying zvamukuunza at the table. I'm sorry. But don't unge zvine musoro stere because it's important. But ndiri kuti provided anditi zvikanzi zvinhu izvozvo imi mazvitadza anditi unoona ngozi varume vanganonongoti hatsvairemba haite sei hata sei but vachiri vese vanhu ivavo vane vamwe masmall house vane vamwe vana but they are still married to that person. Rega kutenga sadza uone. You see it. I'm telling you, musambofe makada kunyeperana because tikuda kutaura chokwadi panapa. You don't tadza kutengera sadza munhu pesa ndoverenga ndomunzwa kuti ndakamurira because panapa atitombodyika chakati ndikutorara nemurume nemunin'ina wake because of this and that. I'm telling you kuti my responsibility edu yes are important anditi but still a man has a burden that is way far more greater than a woman. So you think that women don't have a burden? No, I didn't say they don't have a burden. I said we all have burdens. And this is anotorema pamafudzi edu, but a man has a burden that is far greater. Achisitunje kuti wakadzi wake nzwa kudhikisirwa. There's no way like that. Ndosika papa chitora to end go emrume sekta billionaire. Itu ndikabuda nemazarata apa ndikasvakati mabhebhesa anona hora. Which means they are very important. But I'm saying kuti the burden that men carry
andikuona. Let me give you an example. A man works his whole life to provide for his family and his children, and when he die, most men have nothing. We all know this, andikuona. And usually men die first. Do you know why? That's the same as statistics. Men die first, anditi. Do you know why? And unonzwa since anokuti akoda mwadoro ari kubawa kumba itoriko TV itoriko Super Sport. Do you know why tino mwadoro kubawa? It is because kuna vamwe varume we are talking about problems, anditi. It's not like atina TV but then tikutaura na problems tiona kuti tikutoona hora ende dzimwe hora amudzizive, anditi. You don't know about it. Unofana kushare tisoro tukashare nesisusu. Wona zvinoitika. Alright. Sure, don't share the problem. I'm not saying, guys, I'm telling you, one of God's most beautiful creatures is women. that is by far everything. But varume, vakadzi anditi are the most beautiful creatures anditi. But in the same way, pawakapiwa that beauty and everything anditi. The men got the burden because kanone mota yako yakanaka ikarovera unofana kunoigadzirisa, ikascratch unofana kuigadzirisa, ikafa steering rack unoigadzirisa, ikanzi na oil kanoko unotenga imwe engine. Kana manyatsonzwisa example yangu, you now understand that I'm not saying that women are not valued or anything. No, I'm just saying men have a greater burden. And varume vakawanda vataurira vakadzi vamaproblems emba mavo azviti. Zvinoita kuti vakadzi vazhinji tisavataurira maproblems edu. Wapedza iwo kutaura maproblems ako andika sorry baby aumbotenga nati 3 minutes upon iwe ko ndakwenda ku Duke and Slay. No, chatoisa example iri kurespect kataura zveDuke and Slay. Ukataurira mukadzi wako maproblems, baby mazivano I feel like I'm very low and depressed ndikuita erectile dysfunction, so pabonde pane ndikutonetsa sometimes I need kana 10 minutes to boot it up anditi manetsa right after 1 month manetsa ndosikaringamise iro riri ramuriona rapa unoriona. That's why men don't tell their women their problems. Do you know una vana baba ningi haritenge people are different, guys, to be honest. You cannot judge a problem that you face with somebody else and say I'm not judging there one is a problem, woman but that can even help with that percentage situation. That is why we're saying that. Chero wamudza kusei kuti shaona zvinhu zvakati mutogadzisa wasingakudi. If you find that person saying kuti ndosaka asingadikini, then that person does not love you. But if you find a woman that can stand, okay, iribo baby, you can rest, but then come up with an idea, what solution can we make kuti whatever you're facing right now, then that person really is there in your life to help you. Talking about. No, obviously. But 99.9% yavo vane vatataura avo. Ayewa. You get the point. That's where the problem is. I'm not saying tavako. I'm saying kuti vakadzi varume vese vanoda 99.9% yevakadzi vavo. Saka iwe mukadzi akakudza kuti saka usingamisa unokuziva kuti akatsamwa. Okay, fine. You saying that. Okay, us as women. Let me tell you. Awanza zvatara. Hanzi akakuti why inoita kuti chiborani unoita sei? Unoita mvura idzi. It's the same equivalent. I don't know. Those are some in a relationship. Let me tell you guys, in a relationship or marriage, there are some things you are not supposed to say. But at the end of the day, you cannot say those kinds of things. Even you men, you can go around saying kuti mukadzi wangu aaskundipa. That's the reason why you end up going outside. But no. You don't understand. I was kuita erection, right? But inini kichero kutoenda on my period, you're going to create a problem. Okay. Could ask you in a period to say. That's when you find could you end up going outside because naenda kondicate a problem. You could I'm doing my flows. You couldn't actually my days. I understand this also. But zvandikutaura is two different things. Kusapiwa nekuti munhu ari kuperiod anditi nekunzi zero mberi ndosaka usingamise because tanetsana. Those are two different things. Aiwaga. Handi mungona kana usingakwanisa kuenda kana uchienda kuperiod anditi zvinhu zvinotowanikwa. I have to understand because maybe utone problem. Nekusamisa kwako ka erection zvinotowanikwa because you've got stress and a lot is going on. So chimagine ine ndingazokutunga nezvo. It's the same. Kuti munhu amise. Kana mukataurirana nokuti baby ngatidenga. Unoda kutuka kuti ndosaka risingabvi kumwedzi unozvitora sei and it's a unozati those kinds of things are sensitive and zvinhu zvinoita ndosaka risingabvi kumwedzi ati watobatikana watsadza kana kuti wabatikana zvinhu zvekuti zvinotokubata chimagine kuti ndini ndosaka risingamise
zvinhu zvokuti Zvinorwadza, unofanira varume vanobva but- vatanga kucalculata zvinhu 5,000 brain And the cells. reason The moment you say I'm that. actually denying is because in any personal mentality yanguga, I just feel like it's not okay to say that, and I wouldn't say it. But now when you start saying 99% of vakadzi ndo zvaanotaura No, guys, I need you to understand something. I need you to understand something when I say this. I was told by someone to specify which type of women, and I've specified. You need to understand the truth and the facts as it is, so that you get the kind of lesson that you're supposed to get from it. You get the point? Nine zvakangofanira tobva tati muno muzimbabwe muno muzimbabwe handiti about 90 even 7% yamafesa wana mari handikona nditori proper 97% yevanhu ivavo handikona even ndikada kuzviramba ndikati chi it's a fact to always be there ndosaka ndakuudza kuti accept kuti ndati varume vakawanda vari mumarriage vanogona kutiudza mumacomments 99.9% yevakadzi vavakaroora vari kuside kwandakuudza ikwekwea not the perfect woman not the perfect in fact the ideal woman watauraya kuti unouya ubva nditi ngatirove kana blue pill if you are having an erectile dysfunction that? and she wouldn't she would well she would go and say kuna colorful izvo zvaona kuya kuti heni rinongofamba richihura pari misi if that happens now it's a problem. No. Bedroom kuti arimise. munozviziva here kuti imimi kuti vakadzi vazhinji ndefuka percentage yakangofanira yataurwa namakuru wano havatombodi kunzwa kuti iwewe neusina mari nyange iwo wakamboinvesta kana kuti 5,000 yakanyura kubhodha uku havana basa nazvo kuti vazive kuti ne wakabroka vanongoti this guy is a broke guy wakona uchifamba netsoka uchibva kuyoko havana basa nazvo zvichidhipenda kuti anenge asina Vanongoti basa akabroka nazvo uyu. unenge pane mumwe kamurume wekuti unozonoti rirombera riri kushanda nemumwe unotoona kuti aiwa murume wangu akuita sei ari kuzama ipapa ndikubvuma nditi ndopandi kuti that's the ideal woman anodiwa nealmost varume vese handiti but 99% wotsvaka kamaricho kako wenda basa kainini bhebhi rako ndoti bhebhi washanda chindipo mari yemanews unorambirei ndogurambirei ende kupiwa mari yemanews depends kuti uri pickable here mari yemanews But to be honest, chichizoka kune zvinhu handina chichitaura zvaizvo kuti kana uchimbonditi arimiseka mari yemanews aiwe inini what I think anguga pese panenge achigona paumbo personally I think every man should look for a woman who's also financially stable to avoid the situations whereby kuzonzi right now zviri kunzi kana producer wogudzirira makutaura madreams edu ava makutaura madreams because at the end of the day it's not always when I have to be nagging ndokuti okay I need money for my hair. If I'm working, I have to do it for myself. To avoid situations, aufana uzoitawo problem yekuzoti asina trako ndinetsa apa ndine mafinancial problem zvemota zvawambotaura zvazviya wasvika kumbozonzwa asina trako kuti doenda kuDukensley zviri nandotoseba babe I've got tickets to Dukensley so count me out musi wakati I'll be out with my girls. All right. mentality yakasimba I was saying kuti Sinatra is giving an example of the ideal woman. You understand? Every man wants that. Andikona zvokuti tikaita problem hakuna chinhu chisingataurike guys chero kaita chikoti chemunhu 50,000 handiti hakuna chinhu chisingataurirani kuti sha apa pashata apa nditi but ndofunga kuti tikaita so we can deal with this problem. ndambobvunza mubvunzo one oda kuti mumbondibatsirawo Sinatra naColorful nekubehind the scene musikana une mufesi wako the way yawaitreata mafesi ako 10 wakadana nayo yakafanana here pakomana 10 wakaita the way yawaitreata yange yakafanana here it depends kuti unenge wasangana nemunhu ane hunongo wakafanana here nemunhu waimbodanana naye unotreata munhu according to behavior anenge achiita newe. Alright, which means pane machances ekuti wewe zvamukutaura izvo muona mukuzvitaura kune munhu wakunoda sada kuti tinzwisise kuti zvinhu munhu waunoda vesa zvinhu zviri paground zvati kuzosangana nazvo bodzi tese tinoda kugara kuBorodale Brook but tine zvinhu zvatinozosangana nazvo paground tiri kugeto saka hatifani kubva tangoti pakaiswa topic takutaura mafacts ekuBorodale Brook
anowana musoro anoshanda but ngatizotosangana nazvo. Iwewe unoda here mukomana yo balance wewe asina mari unokwanisa kudanana naye here? It's the way you're pointing at me, but anyway. Iwewe unokwanisa here? Alright, uko munokwanisa here kudana the brokest guy in town? I can compromise as long as you're also willing to bring something on the table. Chero ukanoenda koma street unotengesa mabanana, I understand kuti you bring something on the table. As long as the love is pure and as long as the love is genuine, it's okay. Because trust me, vanhu vane mari havakandidi unyepera. You find that your happiness will be being bought by money at the end of the day. Like she said, it depends nekuti munhu wako anokubata sei, kunzwisisana kwenyu. Kana uchindibata bo and first of all you love me, I can stick around. 2, une potential wo here. Kana kuti munhu akungene mari, akachipiwa mari yevabereki, ungonoidya, haana zvine musoro zvaanoita. Same thing. Anonotengesa mabanana odzoka, omwa doro. Onotengesa mabanana odzoka. Ane mari ka, but mubrain umu amuna chirimo. I can't stick around with someone like that. True. Munhu asina kana tse, bara anotomboshingirira zvotomboenda kumaricho achimbonodidi achitsvaga tumari. Ari right, anoratidza kuti pamberi apa potential kuri bo. Whereas asina kana effort yaanoisa ka, to be honest, uchikutongoratidza kuti nhamo yakatitsoma kusvika pedzisera panchafunga kuti it's too late. Of which paunofunga kuti it's too late nguva inenge yaenda. Wawesta makore esa uchaenda kunani? Wachembera. And it's hard to get married uri mukadzi wachembera. Alright, kuti mungoti mface unongodawo angori bo. Andika anofananga achiprovide chi ku girlfriend yake. Angori bo, zvingoriwo bo zvanofananga achiita. Zvafanana nene. Tatsara example kase mukomana kuti tinongosvida nemukomana wako anotengesa mabanana. Anongonotouya kuti baby ndatengesa mabanana ndine $10. Yendina toita sei? Ndoti amai ngatihodye so. Ngatihodye maapple. Yeka. Paetwa pachahodwa akakwana Disney. Musatare makatuni. Musatare makatuni. Okay. Unomwana kuti murume anoyachiti zora iti ndatengesa madomasi angu 10 mari yese irapo. Toita sei? Okay, it's possible and it might not be possible. Zviri patu hazvo. But what she's trying to say is a woman needs a man that is willing to try and to compromise kuti uito zviri nani. Or that is willing to try okuratidza kuti yes, I don't have anything or I have anything, but this is what I can bring on the table. You may not bring money, but you may also bring something else. You get it? Amuzomite here zvachitaurwa na kuti zvoni panguva yekuti tikunzwanana na bo, but imwe day unozongoti iri rombe That's what we are saying. It depends. Zvinotodependa neconnection yenyu. Vakadzi vese vandoziva vanga vari married kune vanhu vakazobroka. Do you know what those women said when those men got broke? Terrible things, trust me. What made those women say that? And these men, when I know these men, you understand? And I know these marriages, you understand? And I've said to these people, is running from the fact yekuti pane varume vanenge vari vane mari. And you have no idea what you want to do with your money. Because most men that have money and that have women, kumba, they don't provide. Maria wanopedzera mabao and popping champagne and catering mahures. You get it? And when you get home, you either put on the table $10. Anongoti thank you. But indichiziva kuti murume wangu earns mari 10,000 anogona bata per day, but kumbaruka chinsira $50. I will appreciate. But at the end of the day, I'll keep it in my heart and it will be hurting me. But semunhu anonyatso kukudaka, I'll just install it. Ndongonamata naMwari. Inini inangu handidi unyepera. Ini ndinotonamata naMwari. Dai mamuro anishama arealize kuti what he's doing is a mistake. And paunobroka zveshua, I would say that. Why? Because you'll be hurting me. Then we go back to our same. You know what? Women say whatever they say out of pain. But a woman that loves you, usina kumurwadzisa,
muchinyatsoziva kuti akaita mari and you were genuine and you were loyal and you were doing everything, I would never go around and say my man aite zvaanoita hey hamise. I didn't want to say that, but still hamise, you get it, hey he's not doing this. But if I know kuti you genuinely loved me, you never cheated on me, and you were trying to also to provide tazobroka utese, and then why would I go around and tell people that you know? Panonetsa. Serious. It's just simple and straightforward. Apanetse. Sina chawaimupo chidhako obvious notaura kuti aye hwaraidyiwa nemahureri but kana Because chiri chokwadi. Because you men, you are running away from the fact yekuti zveshuwa varume mukabata mari ka munorasa muswe. That's the fact you're trying to run away. We can build money together from zero. I need a man that will be starting from scratch. Tokura tese, toita mamillionaires tese. But it's just a matter of just one shamari yako chete nongo kuti akuona chine mari yawo inayo ka atakanoenda Dubai. Ende Dubai akanoenda makanoona pompi baba. Tinodarika senatari pajeri. Obva takaona kuti kudhara kaiko. Zvese zvepajeri mengo matochinja, zvawaiita kumba unotochinja. Usinawo expect kuti hanzi unofano obvious kana usina kuti yes wakapedzwa nemahura waitamba nawo. Nyaudzeo usina mari. Ndine two statements andinoda kungotaura. Anonzwisisa zvanzwisisa ipapa achanzwisisa zvanenge anzwisisa. One, ma-red flags hautange umaona wamumarriage. Unotomaona muchiri kudanana. First conversation yamunoita unotonzwa kuti uyu nyaya dzake mari uyu tikanetsana ka hatimborambe tichiwirirana because achitaura zvinhu zvichandirwadza. Handika. And two, iyi statement yangu iyi iri kuenda kuvasikana. Right. There's a difference between munhu ane mari nemunhu anokupa mari. Mumwe munhu ane mari but hakude kana senti kana chii ainayo chero achiona kuti ukasawana dola ka uri kufa hakupe. Anoda kukuendesa ubhawa ise pamuromo kutuze nekumuromo. Alright, anoda kungokupa ungoenda kunonomwa dora. Ingoti munhu ane mari yake. Munhu ane mari yake handika doesn't guarantee kuti ane GLE chichichichi achakupa mari. Akupe ndeyake anoita zvaanoda nayo, and just because iwo wati uyu haaite because haana mari handika anohora $100 apa rent yake anobhadhara 50 obva achengeta vari kumusha obva adidididi. Na uyu ane GLE uyu just because wapinda mGLE iyo it doesn't make it yours. Ndeyake still. Unogona kuignore uyu ari kukuda nemoyo wese ka ende ari munhu wekuti pane pa100 iyoyo ka anotomeka sure kuti inini kana ndanga ndichadya grocery rate $10 pamwedzi ndakubvisawo $5 ndotiwo baby zvikuru kwa zvinogona kuita $20 pandangopawo 5 pamwe unogona kuzokwanisa kuwedzera kana kungorukawo zvinoenderana ne$5. Munhu iyeyeka ari more important than munhu wekuti ukuda kungodanana nemunhu ane mari nekuti ane mari. Because money at the end of it's not all about money at the end of the day, guys, honestly. Ini ngandoziva nje kuti vasikana nyaya yerudo nemunhu atinomboita isusu takadhiniwa zvedu chacho tonange tine $200 handika tinotora toziva kuti isusu handika toda kushandisa $50 kada kushandisa $30 handika tinotora $100 munhu esoiona totenga todzoserwa 90 toisa uku tozoti kune 90 takutenga futi totora 50 toisa uku tozva kuti lo tatenga tashandisa $5 tozva kuti no apa tamuchiita amu15 totora chi 45 toisa uku tada kutenga futi tokuridza imwe 50 because why pressure yese toiitire chi toitira vana ava wati kudhila navo ndozvavanoda ndozvamunoda. Problem yatachitara yekuti mukuda kudhila nestandard rekuborodobrook rechi ngatitaure zviri paground chaipo chaipo ukasvika nebarabonga iyoyo kanzi ndepsinatra umire murodhamire sinatrausikatondizivesinataafoni yake takaita go through zvepano hobho akablutikanokwendzekwa paprofile tip chodza ngatikwanire obva todzi blutik ngatitaure zvinhu zviri realistic. Exactly, kwete kuda kuti that's because pane makamera taakuchinja matauriro edu zvatakutaura
vasikana vese alright not vese ndikaticorrect Yeah, vakawanda please do. vanoda zvinhu. You Vanoda- understand? vasikana vanoda mari Exactly. kwatiri takazvinzwisisa ndozvinzvo ambenoti waimuda kuzoviga we understand kuti Saka- ndozvozvezi ende bvunzo redu ndewekuti olright imi munoda mari chichamukubringa Titipaiwo. patable nhasi unowandika hamusi kutaura kuti I bring this on table mukuhwanda bozi zvawandirwa mungwete chinhu 1 chekuisa apa papa ideas ndina idea varume kufunga kunokuremerai satina crazy kufunga semaidea mahara guys tine maideas akawanda isusu Kufunga mahara varume patinogara pasi tichikurukura hausotomazona mumwe achiti inini ndine idea ndakapiwa nebhebhe rangu zvagara zvinonyadzisa kutaura kuti ndine idea No, hazvinyadzisi. pane vamwe vamafesi anotopiwa maideas nevakadzi vavo kumba but anonotaura maideas as if it's theirs and you can never say kuti I got it from but my dai wife. kunzi munopa maideas zvelevel iroro dai by now andika zvakatozikanwa nemunhu wese kuti vakadzi vanotipa maideas. It's because men, you do not want to accept the fact that kuti women we bring a lot into your lives. The moment you say that to another man, unozoti wakadyiswa. unoziva kuti vakadzi Am I lying? takuronga madhiri chechepo panonzi hapashati vakadzi apa saka why I don't know why muri kutora madhiri takutora madhiri takunzi chaiyoapa kana uchitobva padhiri unoona kuti iri dhiri iri harisi kuendwa namadhama. But inini- inogona kutokuti hande kumaini akati timbonyorwa madhiri ukapa pideri pasi pebwedi endopinde why not? but inini Saka yangu shamwari ndakanopinda ndosaka vakadzi vachidzingwa padare mambo aiziva kuti vakati varume panogonaika mira ini ndine friend yangu siti yanaimbotamaba nayo mukomana egonototi haini iye manje aiti hai inini boys donorukisa musikana wangu manews donomurukisa musoro amusikana wangu anonaka zvekudaro asina maideas ari kumupa okuteeresa aimuitire izvozvo because aiti anonaka vamwe varuma uri kuti chii kubringa kunaka kavo aumana sex is the cheapest commodity in the world. But you can never find that one person that kune mumwe that will be delicious than other women. Then why is it? Guys, why is it kana then? ndakazomboona musi wakadhipiswa sex Ndinasi. nasiyadhipisa inini ndine mubvunzo wandika ini ndine mubvunzo and pese panoitwa dhibheti munhu ari kutraya kuzvidhifenda varume vada kupruvha kuti aiwa you don't bring anything vakadzi vada kuti we bring something ini ndoda kumbobvunzawo kuti tomboti handika mawina conversation vakadzi don't bring much to the table imimi varume handika I genuinely wonder kuti vakadzi munombovadirei kana muchiziva kuti iliability mukadzi iliability muri kumbonyatsovadirei toda kuti tingonzwisisa nawo tigokupai zvamunenge muchitsvaga tambotaurawo Mera ndiri murume mera ndivaudzi as men isusu tiri vanhu vekuti we have so many responsibilities imwe yacho ndeyekutokuchengetai mimi satinetine zvakawanda zvaitinetsa during the day wataita bachi indoona kuti vakadzi we need you just for sex yekungorelivawo stress chete isusu kwamuramba gentlemen, cool down. Cool down. Let me correct a fellow gentleman. I know some are going to call me a finished man. I know some are going to call me a finished man. But we cannot downplay basa rizhinji ratinoitirwa nevakadzi. You know, vakadzi bring convenience. Besides sex, they bring convenience mulife yemurume. But the fact yekuti wewe unogona kudzoka padeni pakaona zvinhu zvakatorongeka, patobikwa, patoita sei, that's convenience. Inconvenience yekuti if you are single, you will never get to enjoy that convenience. kokanana maid Mirai. kokanana maid wechirume No. Mira, hanzi nditaura varume ane usimbe. But so it means kuti most men vane usimbe.
because mabachelor mazhinji No. tikapinda mudzimba dzavo all Yeah, know what yeah, you will see. finished, man. I'm not a Ndizvo finished nanambotaura man. paya But mukandikata ndakuudza off. you cannot downplay zvinoitwa nevakadzi, although vakadzi havo havana stereki yavanozoita, asi you cannot downplay shoma yacho yavanounzawo patable iyoyo. We did not downplay women. No, Panzi, guys, you did. As you only need them for sex, that's a low blow. Not only sex, not only sex, but Uncle sex Take the itoripo greatest, pari guys. Alright. yakakosha. Mukadzi anororerwei ndakuudzai kama musingaziye mukadzi arorerwe kuwata kusuka akaita sei anororwa bonde kana musati maindanana tete wenyu ngaenda nokudzai nhasi ndosva uchinzwa paya uchinzi muchanotinyadzisa mukadai hakusukira wakusuka Bonde roro kanzorora dzataura. kuru kuti kana uchirorwa paya inyaya yebonde because hapana pandichambofa nenzara nekuti vanobika hapana pandichapfeka hembe dzakasviba vari kauri manozvita ndikuramba handiti hapana pandichamborega kuti avana kana chiine kuti but unozouya une package iyoyo yakabatana. You understand? Saka That's why topic- I said we are not downplaying women. Topic We are just is- saying, cool. topic iwe ichigara ichiitiswa naro because from what you have said kuti you want from women it seems like we understood the assignment tikutokupai zvamuri kuda saka wai tichigara tichiita Alright, agreement nyaya yakunetsa pakudaiwo pakuti andika chiniwo hani chete chamuri kuofa chakanyanyokosha but zvamakuda kwatiri zvawandisa nawo Mikukuzvarira Nokuti- mwana Piko zvawandisa zvakuti unowana ndizvarira mwana asingambofaka ndichengeta inini Kukuzvarira. akachaka kuchengeta iwewe then why mukadzi achirambwa kuti nemhaka asiri kuzvara kana muri kuti kana murume asiri kuzvara ari kurambwa Varume vanorambirwa Wana kufudza kurambana zvara. nekusazvara. Kana urara nebrother yangu. This is Wandipera we are mwana not wangu. in the 1980s guys. This is Hakuna new mukadzi generation. anomborambira. Tinoadopta wangu. yes muri kuunderstand assignment Isu tinorambwa anti. vasikana But toramba. murume ndiri kukuda hausi kuzvara. Eh. Ndokupa idea, you know what? Let's just Let's adopt. adopt. Totengera Avana- ipapo. Enzo, ari kutaura 1%. 99 ndovanorara nebrother yako obva wanyeperwa ndokwatina shemugabe obva wanzi hapana chenyu baba pamwana obva wazvimba handi kunzwisa you are Obva speaking about the minority ngatitare what the majority of people would do samambo nasho inovhurwa hombe handi kuona munhu unonyatsotemba ndinaona 4 obva wazonzi 1 ndo wako pa3 but wakapedza 27 years uchifunga kuti vanhu vese ava ndevako handikuona ndo panobva distrust yese yamusingazive vakadzi pavarume yese But at the end of the Handiri day, kuona. I'm also trying to avoid you being disgraced in front of people. Because wait, Nenema, wait. I'd rather be disgraced. Wait, because Hapana. you know what? There are people who if I go in kuma relatives angu ndotaura kuti haazvarisika, it won't come out good. Ndichikuda. And if your relatives, they are so, let's not lie. My relatives ari kwese anototaura kuti uyu haana basa uyu haiite and stuff like Ehe. that. But if I know kuti your background haiiteka, I wouldn't want and stay if I love you. Zviri nani to find out later. Zvitori nani, but ndatomboyedza. hapana zviri nani. Do you know what? I know the truth hurts hayo. Ndopanazotaura kuti fine, if you guys are saying that's a bad idea, yes, which is better, I understand. Let's just adopt. Tiri tese ndokuti Because adopt. mukadzi haukwa- Because nyangwe I uchida don't munhu want people wako. to know kuti hausukwanisa kuzvarisa. How many men have adopted vanhu vasina vakadzi tarise mastatistics izveso How many men has unogona what? how many couples handiti vasiri kuita vana have adopted you would find kuti maybe asvikana 2% muzimbabwe handiti most of them vatori nevana but I'm telling you havazi vana vavo vanhu vakawanda and zvinozobuda iwo watove old watone 57 you've worked so hard to take care of this family only to raise at 57 kuti vanhu vese vari 4 hours vako that is bad you'd rather disgrace me to my relatives I think story better ipapo ndapedzana nazvo hangu Apana chibuda Makaita mari suicide. ndipisa vanhu kuita sei nekuita sei ipapo ndo panotoita suicide ka after 57 years undoziva kuti vana 4 vasi vako Alright. Amana, okay. ini chandakaona chinongoiswa apa navakadzi chinobringwa on table navakadzi ibonde but everyone anongoisa futi bonde apa timbotaureiwo chimwe Rinenge rakasiyana, chekuti my inini watch. handikwanisi because unati chii varume tinoda bonde but bonde riya rakuitika unozoona kuti vari kunakirwa darika inini ava ona ava vari kunakirwa darika inini ava but wai ichitange inini ndini ndobva ndaita kunge amen saka vakadzika mufanira kunodzidzisana kuti at least weone something
chisi chokuti to my dears To tagara my dears, akakosha. chingoyaona chimwe chinhu chokuti chaona inini changa ndini kubhadhara rent kati murelationship medu kana chimoti yangu yatimetengesa tenge stand bado ndine mari kana kuti mota yako ikafa ndinoita service kana kuti baby chimbandi mota yako haina petrol all $50 kuti if you don't have money ndokwanisa kukubatsira Batsira but kana you're running mari. away from it mukutotikata yatombotaura pointi iyoyo kuti susu zvinoitika it Sinatha, happens chimbori kune mufesi wako sha murelationship inoyi mota yako yakaita pera service kana juu service ndini kunoisevhisa makutaura manje I can do that. kuti iwe shamwari yoga I can hembe do that. dzako munobatsirana. hembe dzako sparks ndini ndinongotenga I can do Why that. Shanda. zvimwe zvinhu zvokuti Because you guys are Saiwo vamwe 99.9% vasiri kuzviita ndo pane nyaya yedu That depend kuti vari Saiwo kushanda here kana kuti 99.1. vasiri kuzviita chivadzidzisaiwa handiti tikangodaroka I think togona kuwirirana chimboione mangu masimu masimu ore tombotora musikana wake unoshanda iye hashande anenge unenge oda kutoti ahureka kuti atsvage handi mati mune maideas why usiri kuita something kana mune maideas Muna maidea. ideas stereke mimi ideas asiri kumanifesta into a job or nyaya something dzemaideas dzataura kudhara apa muchidzitiza ndozvatati Muchidzoka muchizoti mupechi handiti tikati kana mune maideas stereke handiti unozobroka why sei? munobroka sei mune maideas it's weird how can Ini someone ndikumbona ane maideas mukadzi. akadaro be broke mukadzi anouya achiti sparks murelationship mangu nemufesi wangu bva titanga kudanana iye aindiitira nzwara aita seita but inini ndindaiti mota yake yakafa ndaigadzirisa ndikati pfuyo yapera ndiri kuchisipito kuita indrive oya ne5 liters ndomutumira vakadzi vashoma murelationship medu can I say Zita. something to be honest Zita. inini personally let me tell you this a woman that does stuff like that will never go around telling people why it's because audi kuti vanhu vazive kuti iwe you're helping your person get it because as a man ndopaunozonzi nemafriends ako akadhakwa so utoitirwa abc nemukadzi varipo mafesi anoti varipo mafesi anoti hayo you are you know novada munoziva ndo vanogona yes kuti and wo true wakadhakwa also fellow women vanototi wakadhakwa you're doing this for your man is supposed to do that for you and besa uchizona vamakadzi vasingataure it's not easy for a woman to go and Asi say unenge I do this for my uchitoita man UG. zvinandotozviita behind the scenes vanhu vasingazvizivi Excitement mondituka yako. hangu moti sinata what are you bringing on the Alright. table mubvunzo wangu wekupedzesera But ndewekuti you're helping your zvonizvo imi mati we ask a lot from you andika yes what are you willing to offer tanzwa pakuti muri kutidirei handika takuti tida kunzwa kuti what are you willing to offer tinzwa nani tinzwisisani apa asangane murume wayo kuseri kwekamera alright isusu naturally we are providers we are here to provide for you ona vakadzi pane chinhu chamusingadi kuadmit imi muri mapersonal assistants edu chero mubhaibheri chaiyo kunotonzi muri vabatsiri munzwisa hatirambe ukatotarisa history yevanhu vaiinventa zvinhu vaidii hapana namukadzi ipapo There's no one woman who has made herself a self-made Upi. billionaire. All women, Mira, all Aiwa. women who are billionaires, zvinhu zvakaitisa mabillionaire were made by men. Oprah is a billionaire because television was made by men. That's a woman who anogadzira mascreen eApple because mascreen eApple anogadzira China with this company anonzi Lens. Anditi, that was made by men. And we are not downplaying your role, but we are just saying kuti understand your position and understand ours. Zvatopera. position iyoyo tatoenzwa kudhara tati imimi mati isusu kana tiri kuti tiprovidirei weare asking for too much what are you willing to offer motiudza kuti naturally you are providers saka hatisi kukanganisa No, tikuita ma- kuti muite zvamufanira kunge muchiita marelationship ane malevels chikuitika chekuti kana munhu wamukadzi wangu andika uchindiprovide handa problem nazvo bcause takazviunderstanda takazvinzwisisa but now taamurelationship andika wakuda kuti ninini manditeka kuti oda kuti dhata rako raita sei pauri kudanana nemunhu uyu anti uri kuda kuachievha marriage pekupedzisira uri kungodanana nemunhu just kungodanana naye no marriage chinozoita kuti zvizosvika kumarriage ka is something chiri beyond macontrols angu zati ndichatorora ikati pane zvakawanda zvinoitika pakati ndakambonzwa zvichinzi hanzi murume paanototanga kudanana nemunhu within 2-3 months anenge akuziva kuti uyu ndinorora uyu handirore That is a lie. saka imimi horeti why don't you sit down nemunhu wako muri murelationship naye womuudza kuti baby
inini I prefer kuti tite so kana tazo marriage I can do this and do this and usazomuexpecta kuti ati auya kusleepover wokubikira wokuwachira wokusukira because that's wife duties. We can't be wife material to munhu husband material. It's now a national ngazvingova fe ngazvive fe ndingaimbodefenda vakadzi anenge point inenge iri pamberi pavo but vachitadza kungonhonga point ungozvidefenda for the sake of the conversation. Uyu handiti ataura kuti mubhaibheri varume are supposed to be providers handiti vakadzi are supposed to be personal assistant. Saka mufanira kungoudza varume ava kungotiudza isusu in fact kuti mimi mamwana isusu tiri mapersonal assistant whatever you are doing tiro zvachangokuassista kana usinozva uri kuita tongokula kudhauni takadaro. I think ndo mhinduro yenyu yatingatodzwe. Kwete kudaro no we must assist whatever is happening assist. Dai yato a national disaster ichaadreswe mumarelationship tiri kumba anofanira kungoti vakadzi vangozive kuti no kana tinge tiri murelationship andika musatarisire zvakawanda unatarisira zvinhu zvakawanda ndika but kutarisira kwako munhu akatadza kuzomita zvaanongochida usabva wamurambe. Now zvinhu taakuitwa mbogo andika just because tikuti isusu andika zvamukuda zvacho zvawandisa takwanisa kukupai zvese tokupaiwo zvishoma zvimwewo manje after data wakunzi musoro after musoro indrive wakunzi zvawandisa kana tiri murelationship. Usachonate vamwe vanhu vakadzi vacho kuti kudhara waiti wakamuroora wobva wamusiya kumpa kuti maexpense aite mashoma ari kumusha once baby on my birthday I need a bouquet of flowers. Siyani ukandiroora maflowers apana kachitandire $75. Yes, I need a bouquet of flowers. But hauna mtero. Hauna radio license. So you see those are the things and I saw that the burden that men carry is far great. Iwo ndikaenda newo out kana tine mota unogona kubuda nebhebe rekuti sina dollar. You understand? And you're supposed kana ina belief kuti vanone munhu you have to take care of it until munhu as safe to a point yekuti adzokera ku original habitat yanga ari anojaira and because I can just leave you out of nowhere nditi chipenda nebhebe une $20 uone zvinoitika unoona tofurirwa group chat amashura ndakaitirwa naprince Albert ashura but men don't do that. Men understand ndamboona musikana noti ndasida kuendesa out. No, I've only seen it once in my life. Mirai, kana ndikutaura majority. Ndikutaura majority, guys. Guys, mimi mukufunga ndikutaura nvese. I'm saying the majority. Anditi. It's rare time yatiri ne my relationship. I'm not anti my relationship and my levels. Pane my levels kunongono nanza andikuenza kwakati anditi. But my relationship akawanda. It's rare kuti musikana ati ndasudenda ku baby. Saturday ndikukisira fuel chese chingotakura cooler box. Munonyepa imi. Streets amusikumaziya. Nongomona ku streets ari kupisa guys. But ndo believe kuti kana uchida munhu wako asina ka unoita. What kala unokomana 10 unoda 1 wese vari kupidza Vamwe vari kutopidza 9 vari kuyodoona hora unokomana mhero vangani 6 unoda 1 5 vese vari kupidza chema One wacho tobekesa out. minority ndo yega iri kuenjoy all these things that we're saying but the majority are suffering in the streets. kupidza Andikona vanhu vari kutoona hora chadzi No, at the end of the day, we definitely do understand that men you're supposed to provide and munotopinda busy, we understand. But also, don't downgrade the woman because we also bring a lot on the table. Yes, we are not denying the fact A lot. Murugu funny. Sparks. Sparks haasikunakira Sparks chibomera. chinhu chinongoiswa apa Unenge abuda mari mukomano. andika ibonde andika but bonde racho chinonyanya ndibhowa chinonyanya ndisvota pabonde nderekuti vanhu vava madira vanozoita baba uri murelationship unozoti but inini madira andizoita aiwa avanhu vanoda chinhu but ndo chinhu chinobva chanzini ndichekati kamwewo ndakazokati Chiudze zvezvo. Taura. Sparks are patikana. Ndiyabuzudza zvakaudza kacho. kazoti but zvaunoda iwe ndokupa vanhu bozi
statement rasikarewo zvaukuda wadokupa wai ndosvotwa paraiti taurako. 1 unenge waratidzawo kuti chauri kukoshesa ibonde. Thank you. Pane munhu wekuti anogona kunga anongokutsvaga chete pese paakutsvaga akutoda kutombokutinya-tinya achimbokudhevhenyura akutoda bonde. Ukambomutsvagawo kazvekuti mangogara mangochila hamuna kuita zvebonde uyu asvika pakuenda munhu anoonawo kuti aiwa munhu ari kutodawo relationship yemashuwa isiri yebonde chete. The reason why zvichizonzwaro zvichizoita kunge zvinonzi varume ndo vari kubenefita from sex is because varume handika pese panotoitwa bonde unless patoriwo nesomething else chiripo they come vanosvika pafinish line. Havasi vakadzi vese vanosvika pafinish line. 60% anogona kutosvika pakufa asinombobvira akasvika pafinish line. Mukunzwisa ndo zvinozoita kunge imi mukuenjoya stereke. Women coming has nothing to do with the reproduction of children. So if you cannot come in 10 minutes, hatisi kutaura about children. Hatisi kutaura about children. It's not essential for reproduction. Tikutaura about It's my sex. fault if you cannot get there in 10 It minutes. seems like men enjoy more because vanosvika pafinishing line and women don't. And sometimes mukadzi hapasi pese pekuti anga achida because it's a two-way street andikuona but munhu anowanzoinitiata murume saka zvinobva zvoita kunge ndiye ari kuda all the time. Zvinobva zvoita kunge ndiye ari kuda all the time saka that's why it seems like varume ndo vari kubenefita zvinhu mozoti jaja kana tikakutanga iwo mozoti he tinoda bonde. No, inini ndanyaya kuti inofanira kubva yangu kugara yangobuda pachena. Pane zvimwe zvataurako zvichaizvo zvandabata zvine musoro but pane pamunokanganwa kuti ini ndakangoya kumachills andimugona machills angu inini andika pangonogara kuchitungwiza ndatodira $15 $20 yefiyo kuti ndingosvike pauri andika wobva wanditi abetekana dringi ndoazvikuti malighters dringi kai tatonga nati maybe $21 atibona nezvimwe zvizvo nzatindekana kachikenini kana chichiandika toirikavha sei mari iyoyo. Kana uchiona iwewe kuti I'm doing something because ndikuda something in return regera kuita ita baby andina mari baby handisi kuda zviri nani utore chokwadi pane kuti woita chinhu uchindi expect kuti inini chete something ndobva ndaregera kuita gara wataura kuti but inini ndikakutengera ka inini undipewo bondi kuti muchipinda murelationship obva wataura kuti inini ndichapota ndichikupachi zvaunoda inini uchindipa sex pande ndichida sex pese pandikuida chero na 12 pm ndikakuti buda pagedhi undipe munopinda achiziva ripachena kuti tabhadhara harizonakidzi so tida kunzvenga zvinhu ngazvingove straightforward. Dhera ndisingobaza matezi anosvika dhera ndisiri kuda inini bonde uriwo uri kurida unondipawo here something bosoti like inini bosi varume kazhinji vacho vanoda kutanga pamutokanganisa ndo pakuda kuti iite butter trade. Don't make it kuti iite butter trade. ndina mari yefiyo chimondidirawo communication is very important. Communication is the foundation of every type of relationship. Why would you continue being in a relationship nemunhu wakuziva kuti uyanzwisise I can never wife this person anamagaro ndoba munozoti mapinda murelationship woti hauna mari wobva watukwa kunzi wakutukwa nezvinhu zvezvi akanaka ndinoziva kuti mwana uyu akanaka saka zvimwe zvese musacomplaine because waona magaro ndowanga uchida wamawana zvimwe zvese usacomplaine. Now it makes sense why most men who are in the house they don't divorce their wives although they are not getting what they want but getting small houses. Because if you know that you're not getting anything from your woman and you decide to go to another woman, then divorce her. But ukaona usina kumsiya meaning kuti Joshua wambudira. Pane kankano chake kuti ukakazokagabhura iwewe andika unoti gambo ngasaendake. Katikomira zvangu because ndikafire. Ngangoramba angoripo but chandikuramba ini chekuti munhu ngaanzwisisewo kuti pamwe pacho ukaona problem inotanga papi. Hatisi kuti varume vazhinji masinsina ndoprovide.
but problem hombe inotanga pakuti nhasi ndatadza kuprovide kana kuti ndine 2 months maybe one munoona kuti akawani chete maybe ndine 4 months ndichitadza kuprovide nzwisisa mastreets anenge achipisa guys dai taikwanisa kuchema murodika waindiona sparks parobot but we can't do that naturally but endokunasa tokuudza kuti pakapeka maybe nditone zvimwe zvipande zvausingatozive zvakatotsoma zvokutodaro handikuona but kana ndichinge ndati handikonsita chekati handina kuti handigoni forever ndikuti patime yatiri iyoyo handisi kukwanisa kutenga 60 inch Brazilian. I cannot do it Okay. but ukazotanga nditi saka relationship yatikwenda kupiatikwenda kupi animukona vanhu vacho but iwewe andika but iwewe pamwe nowatombonodakuswa nomfesa kuvanza but murikumboenda out ona hapana munhu anonzwisisa. At the end of the day, inini as a spokesperson, ladies, varuma, vanzi bring something on the table. Pada something chimwewo. These men will not admit, they'll keep on saying we are not bringing anything on the table. Patebo parikudiwa something apa. Pakunodiwa something because kune mumwe munhu unoda relationship kuti mese munoshanda kwatiye munoshambira ma500 hapana asingazivi kuti anotambira 500 unogona mbokuda kudya yangu 500 chete chimwesowaya apa timbodyawo mari yako imboti ini hangu handidi ndotaura hangu from the majority but ini ndiri kuminority I've always met vakadzi kwavo ukatoona ini nchinge ndanetsa nebhebhi kana kuti rashiwa ndini because inini ndotosendwa message kuti ndatambira uripi ukunzwa uda sei uda feel ball kana kuti handiti kana ndine bande rakadai so handiti which is fine but just because I get that does not mean I haven't experienced it or I don't know the majority of the people who are experiencing the things that I was talking about. You understand? Vanu, my streets, my relationship, my one. That's why I was at NAS this other day and I said per podium because I told them, don't get married. You understand? You are creating a serious problem because people are getting married for the sake of getting married to prove to your family, society, my picture, or so that you can get married. Which is wrong. You understand? Ndopaipa panotanga maproblems ekuzoti zvazodai wazopiwa mwanasiri wako vanhu vazourayana vakadai sora. There is no need to rush to get married. You understand? Because kana tiri marelationship unosazvotaura DJ Sparks, you don't know chichakuleadha kuti uroore munhu iyeye. And most people are married to vanhu vavaisada kuroora. Trust me. Andikona. There is no need for you kuda kuti just because ndiri relationship so ndakutoona ndakutoda isusu zvakanaka let me get married. That is a recipe for disaster. You understand? Get married kana unyatsoona kuti right panapa inini ndaenda kukama ndapedza ndamwa ndaita zvese zvinhu zvamungafunge kuti ndaita handisina need yekuti kana mufeso wangu ndiri muvhitsi ndikaona jeo iyi mwoyo wangu kuti siyana nazvo handikona ukanosvika level iroroka ndopaipa pachitaura chero murume wakakaita billionaire ndikaita magirlfriends ambofoka maziva because nechiwadza kuti ukangofondera mukadzi wangu uraya handikona because ndoza ndiye pila yangu handikona but manje mazuva anongoti hari mu relationship zvakasida uyu handichamude in fact paunongo chitonzi good night utonzi ndamira pagedhi yontori zvitoenda zvakadaro. You see that is the problem yatiri kuita kuti mukuda zvinhu ndo muri kubva pakuzonzi hapana chikuya patable because pauri kuti good night ndini ndavazokutora ndini chakudzosera kwatiri kuenda ndini kuita zvese zvatiri kutaura izvozvo handikona. So nzwisisai kana tati hapana kana pasina hapana ukangogutsikana neplate yako kuti nhasi ndiri kudya sadza nekorwota zvinhu zvinokufambira zvakanaka mulife. Yeah man. Yeah, I think because of time ndine zvimwe zvakadati taure but still tona kumbogumire pabozi zvitamu 1 hour 20 minutes takakola down. Okay. So I think tichangoda zvimashoko zvishoma zvichangobva kune munhu wese achingoda se achingotaurawo maybe tichingoranda achi zvakati tichitaura saka tona kutanga kuna antu tangira kuna sina ndini watangira kunoko right ini chandongota kuti tichingoranda apo pane zvese zvakati discuss vasikana nzwisisai sometimes chetino madhira tatatrai kuita takatonyura tisina mari saka unofanira kunzwisisa kuti no munhu ana mari zvezvizvi maybe agona kutoita kana gore risasina mari. I don't think kune musikana mazuva ano anokwanisa kumirira gore aine mufesi akabroka achiti maybe zvichazonaka plus vasikana vazhinji ngavaride munhu wavo kuti anotry. Munhu anotry ari very dangerous in life
because one day anotraya zvikaita sei zvikabudirira ende anogona kubva aputika. Saka vasikana vazhinji kuhanzvadzi dzangu dzisiri kuda hadzo kungodya mari dzikuda maslash relationship nyatsotraya kuti tazotarisa mufeso wakuti anotraya because magona ngakatraya zvimwe zvakaramba achimbotraya kushanda apa zvichiramba tine mamiliyoni akawanda aitaya kuti ndakamboshanda muchikeni ini ndakamboshanda kwakadaiwo ndiri cleaner but now ndapakadaiwo. Saka musangotarisa zvinhu zvainazvo panguva izvo topesa takudisguise topesa taisa 200 tu tobudisa 10 todzosera tobudisa futi 50 just kungoti mimi musekerere then ndendatone mission because ndingosinganzwisisi ndakazongota se ndobva ndatoti mupinda murima. Saka I think ndo mashoko andinawo iwaya chete zvangu kuwanasikana. Sezvataurwa naSparks kuti vanhu vechisikana usangode mukomana waunenge waona because anenge ari rich. I think kuti kana uchinyatsoda serious relationship even ukaona mukomana wako anofamba netsoka wekuti munokwanisa kustarta mese pekutanga mosumuka mese, that's better not kuda someone wekuti wamusvikira ane mari yake kudhara aiwa unozochema. So musikana usatarisire futi murelationship kudongoitirwa zvese nemukomana. Kana uchishanda batsira naye mese because murichi chinwani Colorful. Very colorful. Yeah, I think I'll just add more pane zvataura naDJ Spark. As a man daukudzai mababe mastreets anenge achipisa handiti havasi vese vemafesi anongofunga bonde handikona because in mentality yangu ndekuti kana uchingofunga bonde kotime kutsvaka mari kuifunga nguvai. You understand? And madhiri tinechitomixa madhiri akawanda and a trying person sezvataura nothing can happen in 10 years but 10 years can happen in 2 days. You understand? So munhu anotry ari very dangerous because one day ndakaputika zvekuti ndozotanga kutarisa manje ndopaya patinozoita debate acrimony handikona ndozotanga kutarisa kuti munhu wangu aimbonditreata sei pana ndakasheka handikona sinzoti vari kungodya mari but sisi ndisi takatambura navo no pawaitambura neni pacho papo chii chaitika patiri kutambura handikona ende kana tashaya paya musabva matiti izvi nhingi akatotengera chakati kana tichi the moment you say that to a man we calculate 10,000 things handikona kana tashaya dheirora tashaya kusvika 2030 no handiti tashaya dheirora patoramba tichitase tichitry and this message is not for everyone because tichaona hey hatina time yekumira time iri kuenda what I'm saying for people vaya vatichati tichavhunza muna 2050 and they'll still be married Focused. ivo vakaroorana kana muna 2025 you understand. So this is the message that I have for those kind of people. Okay. For Well, basically, Nina, I don't have much to say, but all I can say to my fellow women out there is being financially stable, you as your own, it will help you a lot. Because what I understand is peer pressure wakadzi inotikanganisa. Because the moment when I see color for tengerwa maruvaga, ndakutotanga kutomadao. The moment I see color for babedera, akatengerwa zibango remote ndakutoridao. So I think iwewe as a woman, just be financially stable and support your men. Kana sina mari, kana ne mari, it is what it is. Because these men, they go through a lot to be where they are. They go through a lot to try to hustle, to make you a woman that you want to be. So at the end of the day, just love your man as he is. Appreciate him. Be humble. Peer pressure chaguraya mada utedzera zvimwe zvinhu zviri kunzoko. mashoko ataura nasina ka akuda marriage manje akuda chibabe ada ngoti achingobva panapa ka achingondopfeka majasi because obviously varume vese ndo type yevanhu vatiri kutsvaga chaivo wana maitana zvakutana right amene kumashure komene zvekungowedzeredza we tisati ta close yeah sezvataura nasina nongoti tora advice yasina especially pakuwa humble. Women are not humble vazhinji vacho and most women vanofunga kuti what they imagine or the life yavanoimagina vachirarama vanofunga ndo life yavanodeserva but sometimes maybe kufana kutotanga umaise muri kumadhaga muzoimba kasonkaika izvi zvino kana usingadi kubva madhaga unozokaimba sei and musafunge kuti bonde ndo chega chinodiwa nevarume. Unoona kutowana umwe murume atori pasi ari kudai amamuchitaura inzi my dear vari kumada
those who takakula down tinawo my dear. But anything is possible. So life is not one size fits all. Deal ne situation yaunenge wasangana naye paground. Unoona kuti vana umwe ada kungokupawo mari variko. But life is not one size fits all. Zvikuitwa colorful zvinogona kusava izvo zvaunozoitirwawo. zvizhinji hazvo zvataurwa but zvandoda kutaurawo inini ndosati zvataurwa zvekuti marelationships ari kunetsa kunzwanana chaiko chaiko kunzwisisana togona kunzwanana but kunzwisisana kuri kunetsa ndozvikuita kuti marelationship azokurumidza kusheka nekudidi. Ngatisakanganwe kumboisawo Mwari pamberi kuti Mwari kana munhu uyu ari munhu wangu tichadzidza kunzwanana nekunzwisisana. And Mwari kana munhu uyu aine maitiro ake asiri straight kana chinangwa chake neni chisiri straight chimbondiratidzaiwo kana kuti musudurutsei pamwe pacho unobatsirwa kupinda muzvinhu zvakawanda wanda. Vamwe vanhu vanenge vari vanhu vari right but ubva apinda murelationship nauyu ari kuda kutamba uyu ada kutamba uyu ada kutamba asingazivi kuti panext ari kusangana nemunhu ari serious but iye akuda kutambawo because anenge akuti munhu wese anongoda kutamba. Iwe uchanosangana nawo uchamukanganisa wokanganisa mumwe okanganisa mumwe yakutongoramba iri cycle yekungorwadzisana. Ngatiisei Mwari pamberi before everything else. Thank you. Thank you. Mashoko magugu. But inangu overall panyaya inangu ndongodzoka ngo akadzi semunhurume. Pataurwa nyaya humbleness but the umbrella term, please learn to be submissive. Like cherera usangopikisa for no reason. Kana une chauri kupikisa ndipe like a solid reply zvino ndiri kutaura uri kuti handisipindira neizvo because my bad dzidza yekuteerera ende wangu unoza iwo kana uchida mari ko neuri kungoida kwandiri kana uchiza unoda mari ko uri kutadzawo here kuita zvinokupawo mari so ndiri kuti musape varume pressure ona tisapotei musatipe pressure stereki yemari titori nepressure totoida asi ukaonawo munhu wako panenge achiti achigweshera just be there uchisapota munhu wako uchidii anombokunya moza dzinguva varume havadawo kutaura chimwe chinoita kuti varume vahure kutaura chiwa vakadzi mudzimba vanopa varume stress anongotukwa nezingatukisi zvotukisa manje ukazobuda kunzoka mana maiwe saka just be submissive guys. You learn to cherish your husbands. Muchingoti parudo tinoramba tiripo tinogona edu uzongobuda sitodzoka saka ndonya alright. I think panharo dzadzichitwa panapa kana pane mapoints esina mafacts angachibuda panapa pane zvakawanda zvekudzidza ndo pamwe pacho unongochifunga kuti right saka unombokwidzawo voice but ane wisdom zvake anogona nga ayamwa wisdom panapa from this uncensored podcast and I'm very happy kuti nhasi ndatichitaurawo nyaya dzimwe different from dzimwe nyaya dzatombopota tichitaura and I feel like hatina kunyatsopedza kutaura. Pane zvakawanda zvinobuda pawisdom inenge nemagest andandinawo nhasi and ndandichizozvikumbira kuti pamunongoita free paper munogona mbonifona mungoti asi Pax mukuita sei kuti timbosvike pastudio timbokurukure futi zvimwe pana anonge achitobatsirika though maitiro atinozviita isusu vanajera kunzi garai pasi otanga kuti madii henyu something like that but isusu matakati tichote papa ane nzeve dzekunzwa atopika something. Ndichingovhara zvangu varume vazhinji I think zvinhu zvakaiswa naMwari muvarume. Varume vazhinji vane kakuda kuleader saka vakadzi vazhinji vanofanira kuunderstanda kuti varume vada kuleader nyanganzi mboko yakabroka chingoipewo ubaba hwacho zvimwe zvinhu nemasova izvozvo chete zvinogona kusova mamarriages akawandisa pasi panapa zvinogona kuseva marelationships akawandisa kungoti sei chingolide ndizvavanongodawo sina ngoti no chingoita izvi zvamukutaura imimi plus nemawei kuti panawo maadvice I think makatibata pakanaka vakatodzota no but I think apa ngori wrong manje akati yori wrong iwewe problem yako ndekuti haufunge ona papa ndazokudza futi zvimwe zvinhu maideas ako ese atorwa saka ema ways engodiscuss one vanhu venyu zvakanaka mungowa hambo saka
guys, don't forget to subscribe, like and share. Vanhu panapo pane mapages avo aina vanopisa ekuti munofana kumbona wafollowa, munonodzidza something, munoona something. Ndoona kusaziva hangu ese, but munangomataura tovanangobuda. Okay, so you can find me on Instagram, sinatra.music, and then by TikTok, Sinatra's at W, Facebook, Sinatra, Angela Sinatra Moyo. WhatsApp number and chataurangu. Last time what people. That's cool, guys. So you can find me on Instagram at The Real Prince Albert. That's at The Real Prince Albert. Also on TikTok at The Real Prince A. You can type out The Real Prince Albert. And then on Facebook, my page is Prince Ow. As in Prince Ow. I got Prince AI, but it's Prince Ow. Yeah, that's. Okay, me on TikTok, Colorful Freak, then Facebook, Colorful ZW, then Instagram, Colorful 700. Yeah. Yeah, colorful freak. Anyway, thanks for watching, thanks for supporting. Nami mjongona kwachitonera ku YouTube usina subscribe, please gara wa subscribe kwachitonera kune mamwe platforms ese anongaina ka follow, nongoti follower. It's DJ Sparks ZW. With that, we are out.